So if Christ intended to return Saka in dei Kristu 1863, aidzoka muna then 1863 all that is written in Daniel, zvoreva izvo kuti all zvese that is written zvakanyorwa in muna Daniel Revelation, nezvakanyorwa muna the Revelation, prophecies of the zviprofita end of the zvese izvi world zvekuguma needed to kwenyika be fulfilled zvaifanira by kuzadzikiswa 1863, pataizosvika pana 1863, including Revelation kusanganisira 18, Revelation when it talks 18 about the painenge woman ichitaura riding the nezvemudzimai beast, anotasva her cup beast, being filled. kapu All of that ichizadzikiswa. needed to be Zvese izvi zvaifanira fulfilled by kuzadzikiswa pataizosvika 1863, pana over 1863, 150 makore years ago. 150 apfuura. So in understanding this Mukunzwisisa history, nhoroondo iyi, God prepared them, Mwari showed what it should akavagadzirira have looked akavaratidza like kuti zvaifanira kuratidzika through his sei prophet Ellen kuburikidza White, nemuprofita wake and what Ellen White she documented in the nezvaakanyora predecessor, the book that came mubhuku before rakauya the Great kumashure Controversy. kweGreat And this is Controversy. Spiritual Gifts, Volume Ndiro 1. Spiritual Gifts volume yekutanga. First Spiritual Gifts. Spiritual Gifts volume And in yekutanga. First Spiritual Gifts, Mubhuku iri it's like a predecessor to the Great ndiro rakauya mumashure Controversy, meGreat but Controversy, without the Sunday law as Asi she explains it in 1888. haritauri It's what Sunday law prophecy, the sezvaanoitsanangura muna fulfillment of prophecy 1888. could have looked like Ndiko kuzadzikiswa if kwezviprofita Daniel and zvakaifanira Revelation, the kuratidzika. Great Dei Daniel and Controversy, was Revelation, wrapped up Great by Controversy 1863. yakapenderwa It's very important for na1863. Adventism to understand, but Zvakakosha they don't kuti understand masabata this. anzwisise izvi, When she kuti talks havazinzwisisi about the zvakanaka. Sunday law as it should Paanotaura have been, nezveSunday law for them nekuratidzika here, kwayaifanira kuita and we mark that as pawaymark iri 1850. ra1850. It's the chapter in Ndiyo First chapter Spiritual Gifts yekutanga muspiritual gifts inodaidzwa ichinzi the sins of Babylon. zvitema zveBhabhironi. And it's here Ndipo that she's apo going to say the paanotaura United achiti States has America fulfilled yazadzikisa Revelation Revelation 18. 18. The cup of sin Kapu of the yechitema United States cheAmerica is full. yazara. God can now Mwari judge them. akwanisa kuvatonga. I just want to read a little bit of Ndichangoverenga this. zvishoma pamusoro says peizvi. that she Anoti sees anoona God has shown Mwari her the state of the anomuratidza Protestant kuti churches state since the yemaprotestant second churches angel proclaimed their zvinotaurwa fall. So nesecond since the angel history of kubva 1840 munhoroondo to ya1840 kusvika the 1844. Protestant churches have been Maprotestant growing churches more anga and ari more kuwedzera corrupt. kukura It is impossible to mucorruption. distinguish the Protestant churches from Zvaakuoma the world. kuvapatsanura Their kubva ministers kune take their nyika. texts from the Vaparidzi Bible, vavo vanotora but mavhesi preach mubhaibheri smooth things. vachiparidza We zvinhu could say that zvinonakidza about vanhu. Adventism Tinogona today. kutaura The zvakafanana natural nemasabata heart feels muzuva no ranhasi. objection to this. Mwoyo uri natural Adventism does not haupikisi feel izvozvo. any objection to what their Masabata smooth havanzwi ministers are kuti preaching to vapikise them. zviri kuparidzwa nemaparidzi mazuva ranhasi. She goes on and on Anoramba talking about achiendera mberi achitaura Protestantism, the nezveprotestantism, churches, Protestantism Protestantism. nemakereke. The Protestantism, churches have been makereke filling up with every anga ari unclean and hateful kuzara word. neshiri She's dzese bringing in the dzakaipisisa. language of the fulfillment Akuunza of Daniel and language iya Revelation. inonyorwa muna I Daniel saw great naRevelation kuzadzikiswa kwayo. iniquity and Anoti violence ndakaona in the kutadza kukuru churches nekuipisisa kwavo over their mumachechi evil traits. They nematraits throw the avo cloak of akaipa. religion. I was shown the pride of the nominal Ndakaona churches. pride yemanominal church. So she goes on Saka and on and on anoramba about achienderera mberi Protestantism. pamaererano The neprotestantism. fearful threatenings of the third angel are Mathreatenings to be ethird realized angel in her anotyisa lifetime, in that akufana history. They will kuzadzikiswa drink of the wrath of muupenyu God. hwavo, She muhistory goes yavo. on in the Anenge following achitaura chapters to nezvekutsamwa explain what the wrath of kwaMwari. God was, Anoendera mberi and it was the nekutsanangura civil kuti war. kutsamwa Again, kwaMwari ndekupi. Yaiva 1861 civil to war. 63, Zvakare nhoroondo their ya1861 cup has kusvikira been filled, 1863. and they're Kapu going yavo to feel the wrath yaakuzadzikiswa of God. uye vakanga vaakuzadzikisa kutsamwa kwaMwari. What we would also describe, she Zvatinotsanangurawo isusu calls the time of trouble. zvaakatsanangura iye achiti So what time is of their cup trouble. full of? We Saka know. kapu yakazara All nei heaven tinoziva. beholds with indignation Denga rese human beings, rakatarisa the rakatsamwa workmanship of richiona God, vanhu reduced to the vakagadzirwa lowest naMwari depths of degradation, vakadzikisirwa slavery. chaizvo kusvika So pakuita nhapwa. the prophecies of Daniel Saka and maprophecies Revelation aDaniel were to be naRevelation fulfilled. aifana One of the kuzadzikiswa. reasons that Chimwe the chikonzero language icho in language Daniel yemuna and Daniel Revelation naRevelation is not more explicit isina kunyanya is kubuda because pachena ndeyekuti God wants Mwari vanoda it
God wants them to be able vanoda to kuti see ivo it vakwanise as applicable to kuzviona them, zvichiaplaya not us in kwavari, 2022, kwete kwatiri muna but to them 2022 in Millerite asi history. kwavari munhoroondo Revelation has to yemamillerites. be read Revelation so yaifanira that kuverengwa kuti cup they could iyoyo understand, vainzwisise this kuti is ho slavery. ndiyo This is how yeyo God views slavery, slavery. ndo muono unoita We're going to Mwari nyaya experience the wrath yeslavery. of God Saka and then see what taakuzoexperiensa that kutsamwa wrath looks kwaMwari, like. toona kuti kutsamwa Then kwaMwari they need in kwakamira sei. 1888 to look Topinda at that pana cup and say, 1888 votarisa zvakare this is kapi what voti God hates. ho ndo zvinovengwa Now naMwari today in izvi. 2022, we need Nhasi to be uno able to muna read those 2022 exact same taakufanawo verses kuverenga and mavhesi look at iwayo the cup, mamwe chete see iwayo, it's full totarisa of cup misogyny toona and yakazara sexism and nemisogyny, traditional family sexism values and nematraditional family cultural values norms, nemacultural gender norms, norms. magender Look at norms. that cup and Totarisa see, cup iyoyo toona kuti that is what God ndo hates. zvakavengwa naMwari And izvi, hate it the way He isu hates it. tozvivengawo Hate. semuvengeri They were to wazvinoitwa hate naMwari. slavery Vaifana the way God kuvenga hated slavery. slavery We have to muvengerwo hate wayaitwa sexism naMwari. Isusu tofanawo kuvenga sexism the way God hates nenzira iyo sexism. Mwari anovenga sexism. So the language Saka is written language in such yakanyorwa a nenzira iyo parable way so yemaparables that each kuitira kuti generation can look generation at it imwe and neimwe learn what they need to iitarise learn for their own vodzidza zvavanofanira generation. kudzidza He kugeneration yavo. says, God's anger will not cease Anotaura achiti until He has kutsamwa kwaMwari caused the land of akumbozoperi life, the United kusvikira States, apedza to drink the dregs of the cup akonzeresa of His nyika yeUnited fury, States kuti and until imwe He has kapu rewarded yekuzara unto Babylon kwekutsamwa double. kwake. Who is she calling Babylon? Kusvikira The United Babylon States. yabhadharwa zviri double. Holding the cup Babylon iri filled with kutaurwa slavery ndiyo United that could be States yakabata fulfilled in kapu their own yeslavery time. zvaizofufilwa But munguva I want yavo. to step Asi ndoda outside of that kumbobuda picture. kupicture That's iyoyi. what Ellen White Ndo gives us. She zvatinopiwa naEllen shows White. us this Anotiratidza story of Protestantism. nyaya iyi yeprotestantism. And if we go back as we Tikadzokera have, kumashure sezvatakaita, we can see that taakukwanisa kuona kuti Protestants, the maprotestants churches in the nemachurches South kusouth defended vaidefenda slavery by slavery using the Bible. nekushandisa bhaibheri. Passages such as Mapassages Abraham akaita kept slaves, sekunge Abraham aichengetedza where God maslaves, instructs them apo on how Mwari to keep slaves and who they aivainstructa are kuti to vanochengeta sei enslave. maslaves, uye Passages kuti where it talks about Solomon keeping mapassages akaita slaves as God saSolomon had ordered. achengetedza When it talks maslaves about Paul telling slaves achitaura to go back to their nezvaPaul masters and submit. achiudza In the maslaves kuti same vadzokere kumamasters avo vanosubmit. chapters where he's telling Machapters women iwayo to submit to their avari kuudza husbands, kuti he's madzimai telling asubmite slaves to kumahusbands submit to their avo. Ari masters. kuudza So maslaves kuti Protestantism, vasubmite the churches, kumamasters avo. and Saka the vast protestantism, majority of the United machurches States, it's neruzhinji rooted rweAmerica on this Protestant rwakadzika midzi foundation. pafoundation They're yechiprotestant going to iyi. defend slavery Vachadefenda through their slavery Protestantism. vachiburikidza So if we neprotestantism could talk yavo. about Saka kana chigona the kutaura USA, I'm going to divide nezveAmerica it up. ndichaipatsanura. We're going to talk about Tichataura nezve the white colonists white colonists hold slaves vanenge vakabata and maslaves are going to defend that through the vodefenda Bible, izvi vachishandisa bhaibheri. through how they read. Kuburikidza It's nemuverengeri repeating wavanoita today. zvaakudzokorodzwa United nhasi. States America is taking away women's fundamental human yaakutora rights mafundamental human rights and they're defending emadzimai that votanga through the kuzvidefenda Bible. kuburikidza And nebhaibheri. Adventism is saying Masabata amen. vanoti We're with amen. Protestantism because Adventism is reading the Bible the same way. Tiri pamwe chete neprotestantism Protestantism is nekuti reading the masabata ari kuverenga bhaibheri nenzira yakafanana So, neiri kushandiswa I want to step nemaprotestants. away from Saka that toda for a kumbobva moment pane izvi kwechinguva and talk about totaura the nezve Native American tribes. matribes And I'm going to list emaNative Americans. that there Ndichalista were 5 kuti tribes pakuine matribes who were known mashanu as they were aizikanwa the dominant kuti ndo tribes. akanga ari dominant. The 5 dominant tribes were the Matribe Cherokee mashanu aya Indians, the kwaiva Chickasaw nemaCherokee tribe, Indians, the Choctaw maChickasaw tribe, the Creek Choctaw tribe, Creek and the tribe Seminole tribe. neSeminole tribe. And I haven't gone through all of Handisati them. I won't go ndanyatsokumaongorora through all of ese them. and handisi But I kuzotaura want nezvawo to ese. discuss Asi some ndoda of these kutaura nezve some of these mamwe tribes' matribes iwayo practices. kuti vaiita mapractices akadii. Some of the Native American Vamwe vemaNative Americans,
response to kuti slaveholding. vairesponda And this sei isn't, you don't kuslave hear this holding. discussed Haunzwi zvichinyanyotaurwa normally. izvi. I have never heard in my Handisati life ndambonyanyo kuzvinzwa a ini muupenyu discussion hwangu. on how Native Discussion Americans yekuti thought maNative Americans about vaifungei slavery nenyaya and slaveholding. yenhapwa uye kuve vari maslave holders. The Cherokee tribe Cherokee tribe. The proportion of Cherokee Proportion families yemhuri dzeCherokee held slaves yaibata maslaves was comparable yakanga to ichifananidzwa white families nemhuri of the South. dzechichena So the dzekusouth. percentage of white Saka families in the percentage South yemawhite that held families vekusouth slaves vaiva was nemaslaves about equal yange to the yakaenzana percentage nepercentage of Cherokee yeveCherokee. families that held Mhuri slaves. They dzemaCherokee held dzaiva slaves in nemaslaves equal vaiva proportions. nemaslaves mumaproportions akaenzana. Recently, there was Manje come to light a fight that is taking place pane kurwisana between kwanga kuri kuitika the current pakati Cherokee tribes in the United Cherokee States tribe as iri they kuAmerica are in, izvezvi. this was particularly coming to light in Izvi zvanga zviri 2021, kubuda pachena muna 2021. and descendants of the Uye slaves that the madescendants Cherokee Indians held. vemaslaves And vakanga vari vemaCherokee The Indians. fight was that Kurwisana the uku descendants of the kwakanga kuri slaves pakati wanted pemadescendants emaslaves admittance into the vaida current kuti Cherokee vapinzwawo tribe muCherokee because along tribe the yanga lines iripo there had nekuti been along the lines some mixing, some pakanga children paine kusangana. had to Vamwe vana African American slaves vakanga held by the Cherokee vabva tribe, kuma-African American and the slaves descendants of vakanga those vachibvawo children kuCherokee wanted tribe. admittance into the tribe Madescendants because they vevana were ivavo vaidawo kunzi descended vange vari also from vetribe iyoyo the nekuti vaiva Cherokee tribe. madescendants kaveCherokee And the tribe. tribes aren't acknowledging Matribes them vari or letting kuvaramba them in. havasi kuda kuvapinza mutribe dzavo. And it's coming down to some legal Zvaakudzika battles. kusvika kuma-legal battles. But just a couple of quotes just to prove Asi my maquotation point. mashoma kuti ndingoprova point yangu. In 1827, Muna the 1827 Cherokee developed a veCherokee constitution. vakadevelopa constitution It prohibited those in slavery yakarambidza and vaiva their muslavery descendants, uye including madescendants race avo promoting property, kusangana selling goods, or sanganisira produce to kutengesera earn money, magoods kana and produce marrying Cherokee or European Americans. kana kuroora maCherokee kana maEuropean. Just reflected all Zvairatidza of the slavery laws held in the southeastern maslavery laws akanga United ari States. kumusoutheastern They had the America. exact same types of laws Vanga vaine malaws regarding akafanana chaizvo slaveholding maererano and how to nekuve own and nemaslaves treat uye kuti munhu slaves. anoona sei nekutrita sei maslaves. In 1809, Muna the 1809 Cherokees held maCherokee about vakanga 600 vaine enslaved Africans. maslaves By anokwana kuita 1835, that 600. was Tasvika pana 1,600 1835 to vava about ne 4,000 1600 slaves by 1860, kusvikira kuma even 4000 after they were removed to tasvika pana Indian 1860 territory. even after vabviswa kuCherokean territory. It's causing a fight Zvava between the kukonzeresa Cherokee today kurwisanisana and the pakati descendants of the slaves pemaCherokee that they nhasi held. nemadescendants emaslaves And avanga the vainavo practices and the uye treatments was mapractices comparable to the nematreatments Southeast. zvazvakakompereka kumasoutheast. The Chickasaw tribe again, zvakare similar laws mimicking ine the malaws culture of the akafanana ari American South. kuteedzera vekusouth America. The Choctaw tribe also holding a zvakare constitution vaibatawo here in the muconstitution deep mavo South. zvakafanana nezvekudeep south. In response to pro-slavery Mukuresponda kune ideology in the ma-pro-slavery Native American ideology nations, kuma-Native creating a American climate nations of animosity vachigadzira towards free climate African yeruvengo Americans. So the Native vachivenga American nations, the pro-slavery Americans. ideology was Pro-slavery creating more and more ideology yanga animosity yakuwedzera kugadzira ruvengo against freed African slaves. The vachivenga Choctaw General ma-African Council slave enacted tribes vanga vaitwa legislation in free. October of 1840 that mandated October the expulsion 1840 of all free black vakanyora people chokso vachiti unconnected with the Choctaw and Chickasaw blood vese by March of 1841. vasina kubatana Those who neropa remained were at risk of being sold at an auction and avo enslaved for life. vakazosara vakanga The vakuzotengeswa. Creek tribe.
In Creek society, Creek tribe, they ku held Creek slaves society vaiva before the nemaslaves arrival of Europeans and maeuropeans Africans vasati into this vasvika country. kuCreek But country, those held in asi slavery vaiva were simply munhapwa, captives of war. vaingova macaptives Non-combatant vehondo. women and young children Vamwe were madzimai enslaved. nevana So it vaisarwa was hondo mostly women vakanga and young vakaitwa children who were taken nhapwa. in, enslaved, Zvazvakanyanya kuti and madzimai forced into nevana various ndo vanga roles. vari nhapwa vakamanikidzirwa But kupinda what I mudzimba find dzavo. particularly Asi zvandakaona interesting zviri is interesting one of the reasons ndiyo that imwe the reason Creek tribes yekuti saw macreek tribes vakaona African slaves maafrican as slaves being vari inferior, as they're inferior, vari is pazasi. for the Creek, kuCreek working, laboring vaishanda out in the fields was vachishanda women's work. muminda. So Vaiona when kuti they kushanda saw munda the ibasa plantations of remadzimai. the white people Pavaiona and they maplantations saw evanhu vachena, African vobva vaona men varume working vekuAfrica under the vachishandawo sun, pasi pezuva growing cotton or whatever the vachirima produce cotton was, kana chingava chii it chavairima. reinforced the idea Zvaibva that zvasimbisa these pfungwa African mavari men ekuti were varume inferior vekuAfrica because they were vari like women. pazasi nekuti So it vakanga also brings vakafanana in the nevakadzi. sexism Saka that zvaizounza contributed to sexism why they yaicontributa viewed kuti these sei slaves as vaiona inferior. maslaves aya It was sevari because, pazasi pavo. particularly for the Creek, Yaiva nyaya it was yekuti because kune veCreek African men were varume doing women's vekuAfrica work. vaiita basa rainzi And everyone nderemadzimai. knows, Munhu wese everyone aiziva knows, kuti before colonialism isati arrived on yasvika the shores of the United States, kuAmerica they knew before then vaizviziva that whatever was kuti female chese was inferior. And when they see African men doing chaienderana women's nemadzimai work, chaiva they inferior. believed Pavakaona African men varume to be vekuAfrica vachiita inferior. basa remadzimai vakabva vafunga kuti varume vekuAfrica vari pazasi pavo. And then they also bought and participated Vakabva in the vatangawo slave trade and kutenga held slaves. maslaves vakaparticipata muslave trade vakavawo nemaslaves. Saka apa If I just put the Creek tribe kana here, ndikangoisa tribe reCreek apa they held slaves, vaiva nemaslaves as did the other main five. sezvakaita mamwe tribes. matribes 5 ese atataura. Why? Nemhaka yei? Why did they? Nemhaka yei? It wasn't because they were converting to Haisi Protestantism. nyaya yekuti vaikonvheta It kuita wasn't because they were maprotestants. becoming Haisi Christian. nyaya yekuti vakanga It vakuita wasn't because makristu. they were using the Bible. Vaisashandisa They bhaibheri. were mostly through this time period Nyanye mutime still period holding iyi to their vakanyanyobatirira traditional spiritual beliefs. kumatraditional spiritual beliefs So avo. why? Saka nemhaka yei? Ellen White is very Ellen targeted White in what she's discussing. anotonanga pane zvaari She needed kudiscussa. to be. Aifana kunge She akananga knew kudai. Aiziva who kuti the enemy was, the enemy muvengi aiva ani, of God, muvengi waMwari who aiva controlled ani, the government in aikontrola Washington. government kuWashington. It wasn't the Creek Yakanga isiri who held Creek Washington, yaibata who Washington, held Congress, yaibata who held the Congress, executive yaibata branch, executive who held the branch, Senate. yaibata Senate. That wasn't the Creek. Haisiriyo yaiva Creek. It wasn't the Creek Haisi who God Creek was referring to in yainzi naMwari Revelation muna 18. Revelation It 18. wasn't the Creek who held any type of Haisiriyo profession. Creek yainzi It was ndiyo quite ine limited profession. in their Vakanga vari history. limited munhoroondo But we know yavo. it doesn't stay Asi toziva kuti limited hazvirambi because zviri it didn't limited stay nekuti here. hazvina kuramba zviri apa. Because this failed Nekuti iyi and nhoroondo history kept going. yakafoira ende And now we history have yakaramba ichiendera the mberi. first time Christ should have come back in Taane first 1863. time Jesu Second aifana time, kudzoka 1888 1863. history, Second time toziva not in kuti 1888, but in that 1888 history. history. Kwete gore ra1888 asi muhistory And then ya1888 in iyoyo. sometime Tozosvikawo in our own lifetime, in our own history, mulifetime yedu, muhistory imminent yedu, future. mufuture iri Back here, pedyo it was all pedyo. targeted. It was all Kumashure uku central zvakanga zviri on the United targeted, zvakanga States, what was zviri coming out central of Congress, kuAmerica and what kune zvaibuda Protestantism was muCongress defending. uye zvaidefendwa Slavery, the sin. neProtestantism, slavery, chitema chacho. In 1888, it spread to 1888 Christendom. zvakabva zvaspreada kuenda kuchikristudom. 2022, the history of the 2022 nhoroondo 144,000. ye144,000 This is worldwide. ndo pazvakatekeshera pasi tenderere. And when I say Pandinoti worldwide, pasi tenderere that has implications for me. zvane maimplications Because kwandiri Australia nekuti isn't Australia included haisi back here. kusanganisirwa Australia apa. isn't included back Australia here. haisi kusanganisirwa apa. Australia, now Australia it hits Australia. izvinezvi As much as it zvaakubata hits Australia. Fiji,
as much as it zvakubatawo hits Fiji, Tahiti, zvakubatawo and it hits Tahiti, Ghana, zvichibatawo and Ghana, it hits zvichibatawo Romania, Romania, and Russia, and the UK. UK. It's not limited to Hazvisisina Christendom, it's kulimitwa still Christendom, but now it is kuchikristudom. Ichiri worldwide. Christudom, It is asi India, zvapasi it tenderere. is Zvava Brazil, India, zvava it is Brazil, Colombia, zvava it Colombia, is zvava worldwide, pasi and tenderere. this movement represents Movement that. ino Back inorepresenta here, izvozvo. Kumashure God's uku, people, vanhu those who vaMwari, truly avo understood what was happening, vainyatsokunzwisisa kuti chii chiri was kuitika, mostly centered in vakanga the United vakanyanya States, and they didn't have the kuwandira kuUnited technology States, to be uye able vakanga to vasina broadcast technology that. 1888, yekupambadzira izvi. they've been able, God has 1888 Mwari the communication, vakabva the vaona travel has advanced, communication and it's spread yaadvansa through parts of Europe. ende But it yakaspreada still hasn't kuEurope, spread asi yanga isati worldwide. yanyanyotekeshera Now with pasi tenderere. technology, Zvino what izvi God wants to netechnology, teach people can Mwari go zvaanoda kudzidzisa worldwide, vanhu and that is zvakukwanisa kuenda exciting. pasi But it tenderere. has implications Zviri to exciting, asi how we zvine need to maimplications view kuti the Sunday law. tinoona It's not sei enough Sunday to law. go Hazvina back and kukwana say kungodzokera it toti was church and yakanga iri state church in and state muna 1863. It was 1863, church and state yakanga in iri church and 1888. state muna Because 1888, even back here, nekuti nyange it kumashure was uku church and yakanga state iri church and in state muna 1850 when the 1850, cup of the apo United cup States yeAmerica filled when yakazara they enacted that pavakaita 1850 compromise 1850 compromise iya based on slavery. vachibhesa But even paslavery. here, Kunyange the ipapa root of racism mudzi is not weracism Christianity, hausi is chikristu, not religion. hausi religion kana The chitendero. Greek were not holding VeGreek slaves vakanga vasingabati because they were maslaves nenyaya believed in the yekuti Bible. vaitenda mubhaibheri, They were kwete holding vaibata slaves maslaves because that is just nenyaya how yekuti humanity ndo works. mushandiro Because unoita oppression munhu, is nekuti satanic. udzvanyiriri And as Elder ndewa Terry has Satani. been teaching Sezvanga us, zviri kudzidziswa it naElder Terry showed itself at the Tower of Babel, it zvakazviratidza spread paTower out of from the Babel, Tower of Babel, zvikatekeshera and it's kubva impacted paTower of everyone. Babel Part of what zvikabata left munhu from the wese. Tower of Babel Izvo made zvakasaririrawo its way kuTower to of the Babel shores of zvakabva America zvaonawo before it nzira was called zvikasvikawo America, kuAmerica, and was continued zvakaramba by the zvichienderera Greek. mberi zvichikontinuwawo Their neveGreek. beliefs of gender Mabeliefs avo was egender continued by the Greek. It akaenderera didn't mberi come over on a boat. kuveGreek, hazvina kuuya nebhoti, kwete. It did come over on a boat Zvakauya hongu for the nebhoti people on the kuvanhu boat vaiva because they were as sexist mubhoti and nekuti racist vakanga as vari everyone else. sexist, vari racist But you semunhu can't wese. just pin it Asi on religion. haungangozvibati chete And pareligion. when the Sunday law Apo Sunday law events all take maevents place in the aya United States and achiitika we're already in the thick of muAmerica, it, tatoo pamusorosoro pawo, it's going to look icharatidzika mune dzimwe nzira Christian. It's going zviri to look Protestant. nechitendero mukati mazvo, Because zvicharatidzika zviri neprotestantism mukati mazvo, get elected in the nekuti United kuti States, you want as many votes usarudzwe as you can muAmerica get. unoda mavhotsi So akawanda. if you are like Donald Saka Trump, kana uri you semunhu want to akaita saDonald stand in Trump, front of a church uchatomira and hold the pamberi Bible pechechi upside wobata down bhaibheri because you have only looked at a few in your life riri upside for down a nekuti photo hausati opportunity, wambonyatsokurinzwisisa, because that nekuti will unoda get you mavhotsi more votes. opportunity iyoyo, It zvichakuwanisa doesn't mean mavhotsi. that they're really Hazvirevi Christian or kuti they really believe it. vatori makristu kana kuti But if vanototenda you izvozvo. have, if you Asi can talk about kana God, you'll get ukakwanisa more kungotaura votes. So nezvaMwari, the people vanhu that get in, vanokuvhotera. the people that get Saka nominated for vanhu the Supreme vanopinda Court, that pazvinzvimbo, satisfy vanopindawo enough of the pamaSupreme Court Republican position, branch, they're going to tend vanovhoterwa to talk kuRepublican religion. branch vachada kutaura zvine chekuita nechitendero kuti vawane zvinzvimbo izvozvo. Why we have started to say Asi it's not apo church and takazotanga state kuti haisi is church and because we state want to make inyaya a couple yekuti of taida points. We kuita want to say mapoints, first. taida kuti chekutanga First, this issue is global. nyaya iyi yakatekeshera pasi Completely rose, global. ndeyepasi And when we tenderere. say it's Patinotaura church and kuti state, and we ichurch mean and state, Protestantism, tichitarisa kuti Christianity and iprotestantism, state, what Christianity then happens if nestate. someone Chii is a chinozoitika member of the kana munhu ari member movement yemovement, and they are in India ari kuIndia, and there's a Hindu background? kune Hindu background. How does that impact Zvinoimpacta sei the way women are viewed and treated, nzira how iyo they inoonekwa respond madzimai to the nemuchitirwo final wavanoita, warning? murespondero How does it wavanoita affect their kufinal warning? response? Zvinoaffecta They sei need to response see yavo? that it's Vanofanira come kuona through kuti Hinduism. zvauya kuburikidza But deeper nehinduism. than that,
it's asi come through tadzika kupfuura culture. izvozvo zvinenge Because zvauya culture- nenzira yeculture nekuti culture is who we culture fundamentally are. ndiyo It's what has zvatiri created us. ndo It's what we're yakatigadzira molded in ndo from the yakatiumba time that we're kubva born, panguva from the time that we're yatakazvarwa babies. kubva panguva yataiva That is how zvanana deep sexism ndo runs. kudzikadzika And we can kwakaita see that sexism when we look back patinozviona even on izvi their history, patinotarisa even kunhoroondo though yavo this was iyi church and kunyange state iyi yakanga iri church and defending state slavery, yaidefenda this was slavery Protestant iyi yakanga ministers yari defending maprotestant slavery in the ministers United vachidefenda States. slavery We can kuamerica look across tinogona here and look kutarisa at the Creek uko and say totarisa they were vecreek just as toti bad. vakanga vakangoipa They were zvakafanana oppressed. They vakanga were vakadzvanyirirwa victims vakanga vari of mavictims the hongu colonists, emacolonies asi they were just as racist. vaingovawo racist Why? zvakangofanana nemhaka yei Because their descendants came from the nekuti Tower of madescendants Babel, avo akabva the kutower same of way babel their nzira descendants came from the yakangofanana Tower of Babel, nemadescendants and they all eveamerica took it with yavakabva them. kutower of babel vese vakauya And to try and make nazvo that point, kunoku we've started using culture kusimbisa pointi iyi takatanga instead of kushandisa church. culture Church pachinhambo is too chechechi shallow a reasoning. church It's still ireasoning true. ichiri It's shalo still true ichiri to look at the chokwadi United hungu States kutarisa and see america toona Protestantism, church protestantism and state. iri church and Everything state we've taught zvese in the past zvatakadzidzisa about kumashure the Seven Mountains nezvema7 theology mountains and theology the way that nenzira iyo this old and incorrect reading of the nzira Bible yekuverenga is bhaibheri zvisiri being izvo forced on people yaakumanikidzirwa pavanhu through kuburikidza the right-wing neve-right wing politicians and the mapoliticians right-wing Supreme Court. ne-right wing supreme All of court that is still zvese true. izvi chichiri If chokwadi people teach dai vanhu today vaidzidzisa the nhasi United States america is kuti turning into a type of church and yaakuchinja state iita church relationship, and state it's relationship true, but it's ichokwadi shallow. asi zviri And shalo when we just see it as patinongoyazviona zviri shalo tinobva tarasikirwa nemaissues acho it comes as akadzikadzika a surprise to us when we see, zvinozotishamisa patinozoona kuti today, nhasi this is what Elder Terry was izvi ndo teaching zvazvidzidziswa this neelder Terry morning. mangwanani ano An atheist kuti muatheist enslaves women is sexist. anopamba vadzimai ari sexist nemhaka yei They don't believe in God. havatendi muna mwari What makes an atheist chii sexist chinoita is kuti the same maatheist thing ange ari that sexist makes ndo a chinhu Greek hold chakangofanana slaves. nechakaita It's kuti because magreek it's come vabate through their maslaves culture. nekuti zvakauya So kuburikidza when we neculture say yavo church and patinoti state, church and it's state still true, chichiri chokwadi but it's shallow asi and it zviri doesn't shalo apply so hazvizoapply easily zviri everywhere. nyore nyore kwese When we say kwese culture patinoti culture and state, nestate it gets to the fundamental zvinosvika root of the problem, pamudzi chaipo chaipo and it's wedambudziko applicable redu through zvinoaplayika kuburikidza absolutely everywhere that this kwese movement kwese touches or wants kunobatwa to touch. We nemovement could ino go kana kwatinoda anywhere as a kubata movement togona kuenda kupi zvako and make semovement the same totaura point point that there is a yakafanana cultural iyoyo yekuti sexism, kune cultural because there is sexism no nekuti country on hapana earth, nyika pano no pasi area, no group of hapana people area that kana doesn't boka have a revanhu problem with risina gender. dambudziko And when we negender say culture patinoti culture and state, it shows nestate that fundamental root, zvinoratidza and it mudzi also wacho shows us the zvotiratidza solution zvakare to the problem. solution yeproblem yacho It isn't through shedding religion. hakuzi kuburikidza Many nekurasa people in the religion movement vazhinji have mumovement thought that if they vakafunga just kuti became less Christian, tikangoita less became more christian worldly, tikangonyanyowedzera they would kufanana be nevenyika better tinobva taita and they vanhu would be less vari beta sexist. tobva taita Some less people have sexist left the vamwe vanhu movement and vakatosiya become movement atheist vakava because they maatheist thought nekuti that vaifunga was the kuti solution ndo to yakanga iri sexism. solution kusexism Poor deluded people. po They didn't akadzivaidza realize vanhu that it havana wasn't Christianity kuona that was kuti the chakanga problem, it chisiri was culture. chikristu And God yaiva is trying dambudziko to give us a neculture solution to mwari the aizama problem. kutipa To do solution that, kuproblem He izvi has to kuita target our izvi culture. aifanira kutageta All of our culture yedu cultures, macultures everywhere edu that they ese exist, kwese it kwaano manifests in exist different forms, but zvinomanifesta it's mumafoms always there. akasiyana siyana It asi was there for zvinongoramba the Greek zviriko zvakanga when they zviriko saw an kune African vegreek man pavakaona working in a murume field and thought, oh, wekuafrica he's working like a achishanda woman. mumunda They must be fit to be slaves. ona achiita basa remadzimai voti It's rooted uyu deep. anofanira kuita slave zvakadzika And midzi this is what we're trying izvi to get ndizvo to at zvatiri best. kufana If we can zvatiri see the kuzama root of the kusvika problem, pazviri then kuvhesi we can paseries really start to tikaona deal with mudzi it in a weproblem way that tozokwanisa makes manje us fit kushanda nayo to go to the munzira world iyo and give the world inokwanisa the warning kutifita that kuti the tiende world needs. kunyika topa If we nyika aren't warning yavanonida speaking to the kana world tisiri now, kutaura nevenyika because izvezvi we're not inyaya ready. yekuti hatisati And I would taredi suggest we're not ende ready ndotosagista kuti hatisati because we taredi haven't nekuti understood this hatisati exact tanzwisisa question correctly. mubvunzo uyu zvakanaka We can't speak to the hatigoni world kutaura nenyika
because we nenyaya haven't yekuti seen hatisati how taona kuti what sexism is sexism rooted in yakadzika midzi and what the pai solution to uye it kuti is. When we solution see yacho it for what it chii is and we patinoiona understand the sezvairi solution tonzwisisa as we solution need to, sezvatinofanira kuita. then in the Sunday law Then history, God will munhoroondo say, yesunday law okay, mwari vanobva now I vati have a people who are ready. zvanaka ndaa Now there nevanhu are vari redi. Iye zvino 144,000 ndaa people ready to 144,000 do a vanhu work, vaaredi who can tell the kuita world basa there's a vanokwanisa solution to the kuudza mess nyika we're kuti in. kune It solution won't kumesi yavari necessarily mairi. be the solution the world haisiri wants to hear, solution inoda because we kunzwikwa don't have nenyika friends. nekuti We aren't hatina there just to shamwari. attack white Hatisi people. kungoataka We're vanhu not just there vachena to attack kana kuataka Protestants. maprotestants kwete. Everyone ends Munhu up being wese challenged by the anopedzisira final warning. akuchallenjwa nefinal warning. I'll hand back to Elder Terry. She Ndichadzosera might kuna have elder Terry. Vanogona thoughts kunge vaine or to add to pfungwa that or anything she kana wants to kuti say, vagona kunge vachida or people kuwedzera might have kana kuti vanhu questions, vanogona but kunge I'll vaine hand back to mibvunzo. Elder Terry. Ndichadzosera kuna elder Terry. Just further to that, Elder Tess. Tichiwedzera ipapo Thank you, elder Elder You Tess. mentioned India. Mataura nezveindia imimi. Could you elaborate on that for Mogona us? kutijekeserawo here ipapo. I use India and China as examples, Ndinoshandisa India nechina because India semienzaniso is nekuti India especially now nyanye-nyanye built on izvezvi Hindu nationalism. yakavakwa So the pahindu United States nationalism. Saka is America built on yakavakwa the don't kind of want to use inflammatory language, handidi but the kushandisa evil factions language in the United yakaipisa asi States, maevil the faction right wing, ekuamerica ve-right wing there's atheism in there, kune but it's atheism built on imomo asi a yakavakwa Protestant nationalism. But pamusoro that Protestantism has pe-Protestant become very nationalism. much cultural. Protestantism So if there is yakazodzika a midzi school shooting, muculture. Saka kana someone will send pakashutwa out munhu thoughts and prayers. vanhu And they aren't vanoita necessarily minamato. praying. It's just Havasi that kungonamata. Protestantism Zva- has become kind of like kungoti their culture. It's their Protestantism lingo, ndo it's yatoo their culture yavo, language. ndo language yavo. But when you look Asi at India, ukatarisa iwo India in a very strong fashion, nenzira yakasimba zvikuru they are built upon a Hindu vakavakwa nationalism. pamusoro pe-Hindu nationalism. And this is what has been Izvi getting ndo worse zvanga and zviri causing so kuwedzera much kuipa persecution zvichikonzeresa towards persecution Muslims. yakawanda towards mamuslims. So Naizvozvo India they believe vanotenda ivo that kuti the real nationalists in India, ivo they manationalists chaivo chaivo that vemuindia vanotenda kuti Christians makristu have their vane Jerusalem, jerusalem yavo, their center of ndiyo worship, center of worship that yavo. Muslims Mamuslims have wo Mecca and vane Medina, Mecca and Medina yavo, their sacred ground, sacred ground and yavo. that Hindu Ivo people, vozotenda manje kuti their isu sacred mahindu ground needs to be sacred India. ground yedu So inofanira kunge iri India India. needs to be for Saka Hindu India inofanira people kunge iri only, yevanhu and it needs to be vehindu chete, preserved ende zvinofanira in India. kuchengetedzwa That muindia. India itself is India the sacred pachayo ground of ndiyo the Hindu sacred religion, ground yehindu in the same religion, way that Jews nenzira and yakafanana Christians look iyo back to majews Jerusalem as the nemachristians center, vanotarisawo and the same way that Muslims look to kujerusalem Mecca and Medina. They want sesenta yavo, India mamuslim vachitarisawo kumecca and strictly medina. Hindu. Ivo vanoda kuti India And inge iri with that, yemahindu they chete. persecute Naizvozvo vanotanga manje people who are not kupersecuta Hindu, vanhu but vasiri hindu, especially nyanye-nyanye Muslims, also some mamuslims, Christians. kusanganisira Then nemamakristu. I like to speak about China, Ndozotaurawo nezvechina because China nekuti is built China on yakavakwa atheism, pamusoro peatheism, the Communist Party. communist party But yavo. if we go to all Tikaenda three, kune zvitatu this, zvese whether izvi, it's Protestant, whether which is maprotestants, heavily becoming just more and izvo more zvakungowedzera atheistic, kungoenda difference. kuatheism, It's hazvina sexist, musiyano. It's Iyi iri sexist, sexist, ava vari sexist it's zvakare, ava vari sexist. sexist zvakare. And I bring these nations Ndinounza up manations just to aya reinforce kuti that point that tisimbise it's point cultural. iyoyo yekuti Why are women zviri viewed the cultural. way they Sei are, madzimai treated vachitariswa the way they nemutarisiro are, wavanoitwa so much in nekutritwa matritiro avanoitwa large areas maareas of society akawanda within China? esociety Why? mukati mechina. It's not Nemhaka because they're yei, Christian. haisi nyaya yekuti It can be makristu, traced to zvinogona their older kurondwa spiritual kubva kune beliefs. maspiritual beliefs avo ekare kare. Slips my mind what Ndakanganwa religion kuti they were. religion ipi yavaiva. They held Confucius? to. Sorry? Confucius? Maconfucius. Yeah, Confucianism. Yeah, Confucianism. was what was in China Confucianism before ndo the yaiva Communist Party kuchina. brought in Communist this Party atheism. isati yaunza And atheism. Confucianism Confucianism ndiyo
terribly misogynistic. yakaipisisa chaizvo iri Of misogynistic. women and their role in muono what wavo they're wemadzimai society. neroo yavo musociety But they're not nemafamily they don't believe in yakaipa Confucianism asi anymore. havachatendi by and large. muconfucianism But zvakanyanya Confucianism, asi confucianism it's just ingori part of their part current atheistic culture. yeatheistic is not culture yavo inseparable hazvina from kupatsanurwa previous kubva Confucianism. kune The views of women confucianism didn't yaivako change kare when muono people wavanoita became madzimai atheistic. hazvina Just kuchinja the same way pavakava people become atheistic atheistic nenzira today, yakafanana vanhu and vanoita they still atheistic view the nhasi world vachiri and women kuona the nyika same way nemadzimai nenzira as yakafanana Protestantism. semaprotestantism In some instances, mune dzimwe nzira worse, with vanotoona no zviri hope or wese solution in pasina mind. masolution mupfungwa In many instances, mune worse. dzimwe So, nzirawo zvinenge I zvitori like wese bringing up saka India ndoda and China kuunza because india it nechina it nekuti shows the inotiratidza root of the problem. It mudzi doesn't weproblem absolve iyi Protestantism at all. haitombo Seeing the problem that iri the nechekuita Greek had does not neprotestantism zvachose take away kuona the dambudziko sins rine that creek that Ellen White hazvibvisi masins places ayo on anoiswa white naellen southern white slave owners. pamawhite It doesn't southern slave absolve owners any one of their sins. It hazvibvisi just shows chero how munhu broad pachitema and chavo deep zvinotiratidza and kuti horrible that sin is. zvakadzika sei It uye shows where the root of zvakashatisa it has sei come from. chitema ichi zvinotiratidza mudzi And I think wechitema India ichi using India and ndofunga kuti China can kushandisa help india make that nechina zvinotibetsera point. kuita It's point not iyoyo Christianity, hachizi it chikristu is religion, but it's also chitendero not asi fundamentally hachizi religion, also it's fundamental culture. religion And we've been iculture teaching this, tatiri kuzvidzidzisa izvi coming to this point for a long time in kwenguva the refu movement. izvinezvi When we mumovement talked about pataitaura homophobia, nezvehomofobia last year, gore we rapfuura showed how takaratidza kuti homophobia homofobia came down through gender yakauya roles, sei kuburikidza through nemagender Greece roles and Rome. kuburikidza But Greece negreece and Rome, nerome all kugreece descendants from the Tower nekurome of Babel, vese vakabva kutawa as yepapo are sezvakangoitawo everywhere munhu wese it was instilled in culture, zvakakomererwa the muculture idea of those gender roles. idea yemagender rules iwaya And that is what God is trying ndizvo izvo to get to mwari and vari to pull kuzama out. And that's kusvika why I think pazviri the nekudhonza work is, God's ndomhaka work is so hard. basa ramwari That's why rakaoma it's taken him chaizvo 6,000 ndosaka years zvavatorera 6000 to years try and address kuzama kuadresa gender roles with magender roles humanity. nehumanity It's very it's very locked in. It's hard work, as I'm zvakakirwa sure mukati ibasa rakaomesesa many are aware. sezvatoziva kuti vanhu vakawanda You've vanoziva addressed that ndofunga kuti clearly tazviadresa as zviri it clear is sezvazviri it has to be something that chinofanira kunge chiri chinhu icho involves gender chinoinvolva equality. gender equality The UN is really afraid un right now inotya izvezvi of the xenophobia blooming in iri South kuwedzera Africa. kusouth It's africa turning into a situation iri that kutena kuita is situation really fearful. yaakutyisa We know South uye Africa has tinoziva a kuti history south of africa apartheid. ine history How yeapartheid they treated kuti black vaitita sei Africans was mablack horrific. africans zvakanga zvichityisa And chaizvo still, the asi flow and effect of that treatment is flow very neeffect visible yetreatment today. iyi inoonekera But now, zvakanyanya nhasi how they're treating ezvinezvi kuita kwavakuita immigrants from other maimmigrants parts of vanobva Africa kune dzimwe and nzvimbo how they're muafrica treating immigrants nekutrita from kwavari kuita Asian maimmigrants countries kumaasian is countries creating a new zviri brewing storm kugadzira of racism storm within South yeracism Africa mukati that mesouth is africa really terrifying. inotyisa And it zvakanyanya needs to be seen zvinofanira that this isn't kuonekwa a problem kuti iyi that's haisi just dambudziko that of the apartheid breakdown of color. reapartheid kana kuti rekala iproblem iyi inofanira kuadreswa nevanhu pavanotarisa A black person in South apo Africa munhu looks at an mutema immigrant kusouth from africa Zimbabwe, achitarisa how they're immigrant going to treat them. yekuzimbabwe kuti It's a vachamutrita deeper sei problem. iproblem And only getting to culture is going to patinozosvika properly address kuculture that. ichaadresa izvi zviri Especially proper in the nyanye-nyanye history of muhistory 2022. ya2022 Racism is not our test racism today, haisi but test sexism yedu is. nhasi asi sexism And ndiyo all of this zvese izvi is designed to show us zvakadhizainwa kutiratidza where sexism has kuti come from sexism yakabvepi and what it takes to uye get kuti rid of it. zvinotorei kuti And it doesn't tisiyane leave any nayo culture untouched. haisi culture That's- ipi zvayo that's isina the kubatwa challenge ndo of what challenge is being faced. yezvatakatarisana That's the challenge nazvo when ndo someone challenge apo in- munhu ari
let's say tomboti someone in ari Zimbabwe says, kuZimbabwe I want to oti pay a bride indoda price kubhadhara roora ini for and buy a wife. ndotenga And mudzimai. someone in Umwe Canada munhu says, wekucanada I oti want my ndoda father to baba give vangu me kuti away as I walk down the aisle in a white dress. vandiendese apo ndichifamba Everyone is being nedresi touched rewhite. to see how Munhu wese ari kubatwa these kuona gender kuti roles magender roles ese aya exhibit themselves. anozviratidza And zvakadii. what we're seeing Uye is as we zvatiri approach the kuona Sunday ndezvekuti apo law, the takuaprocha Sunday law, situation for women situation worldwide is just yemadzimai getting worse pasitenderere and worse and yaakuramba worse. ichiwedzera kuipa ichiwedzera Because kuipa it's never been dealt with, it's nekuti never been haisati taken down to the yamboshandwa root of nayo, culture, haisati never yambosvikwa been seen kuroot as a yeculture, serious haisati issue as it is, yamboonekwa it's seserious never issue been taken sezvairi, to every single haisati culture yamboendeswa and the world is kumacultures failing. ese. Nyika iri kutadza. But someone did ask about what the Sunday law itself looks Umwe munhu like, akabvunza kuti and we Sunday don't law have long inoratidzika left, sei. so I won't go deeply. Handichapindi zvakadzikadzika, Just to mention some things kungomenshena I think zvimwe zvinhu zvandinofunga stories we kuti all already mastori know really atinotoziva well. zvakanaka. We know that Tinoziva the kuti Sunday Sunday law law event event in the yayo time of munguva Christ was the yaKristu stoning of yakanga Stephen. iri stoning yaStephen. And I think one of Ndofunga the kuti things that chimwe can teach chechinhu us chinogona is it kutidzidzisa doesn't ndechekuti necessarily look that clear for hairatidziki everyone. zviri clear If kumunhu you wese. were Kana iwewe in waiva God's movement back then, mumovement if you were a yaMwari disciple, kare ikoko uri would mudisciple, it be easy to point zvakanga to the zviri stoning nyore of here Stephen kuratidzawo and tinongedzera tell kuti a Jewish kutemwa relative, kwaita Stephen see, uku, we were honai right all takanga along. tiri right See, pese apa, you've proven our honai point. maproof point Jesus yedu, was right. Jesu akanga ari right. You couldn't. Waisagona kuzviita, You couldn't because waisagona you're a nemhaka Jewish yekuti relative. kumurelative wako They would wechiJew think that the stoning aifunga of kuti Stephen was a kuuraya good thing, Stephen chachiri at chinhu best chakanaka. neutral, but they wouldn't It's see best that zviri event neutral. as a prophetic Vaisaona event. event iyi iri Only the prophetic event. disciples could learn to see Madisciples the oga stoning of ndo Stephen vaidzidzira as a kuona prophetic kutemwa event, a kwaStephen prophetic turning seprophetic point. event, For the seprophetic Jews, turning point. it was KumaJews just one event in yakanga many. iri It wasn't one that big event of a mune deal. akawanda, yakanga isiri So big deal. we have to be, Saka that tinofanira was the end of ancient Israel. kuona end of We have to be ancient prepared Israel at the iyi. end of modern Tinofanira kunge Israel. tagadzirira That kupera kwemodern for Israel, Adventism, kuti hopefully we kumaSabata have cleaned our Adventist hopefully brains so we don't takaklina think like maadventist that. brains edu But kuti for tisafunga Adventism, seizvozvo. like the Asi Jews of old with the kumaSabata stoning of semaJews Stephen, ekare can we look kutemwa at the kwakaita Sunday law Stephen and think, tinogona kutarisa here Sunday law what tofunga was the kuti big deal? big What's the chachiri issue? big deal This here. isn't simple, this Nyaya looks yacho complicated. ndeyechikwe, What type of zviri fulfillment of complicated. prophecy is that? We have to Fulfillment see yeprofesi things yacho iri prophetically. papi. Tinofanira kuona zvinhu prophetically. I think Ndofunga 1888 kuti is a really good 1888 example. yeexample yakanaka chaizvo. 1888 was not 1888 the Sunday yakanga law isiri Sunday law of that history. yenhoroondo iyoyi. I hope that makes sense. Ndovimba kuti zvinomeka 1888 sense. was kind of 1888 like a yakanga 2014 yakafanana or a sekuti 2014 2019. kana kuti It was a 2019 stepping stone yakanga iri towards stepping the stone Sunday law. ichazotosvitsa Because in this paSunday law history, nekuti munhoroondo iyi Ellen White, Ellen White, A.T. Jones, they're all warning vese vanga vari kupa about the mawarnings Sunday kuti law that's Sunday coming. law So youya when vedu uyi. Brody is teaching Saka Brody on the Hobby Lobby paanozodzidzisa decision, nenyaya she's yeHobby Lobby like A.T. decision, Jones, ari kuita she's saA.T. explaining Jones, what is ari happening in the kutsanangura United zviri States kuitika culturally kuAmerica that muculture is yavo, preparing the zviri United kugadzirira States for the America Sunday law. kuSunday law. Just like Adventists in sezvakangofanana 1888 nemasabata muna history 1888 looked at munhoroondo iyi. 1888 and they Pavaitarisa saw the Blair 1888 Bill voona ivo Blair Bill by a man nemurume whose name was Blair. aiva I think his nezita last name rainzi was Blair. Ndofunga kuti The surname yake ainzi Blair. 1888 was the Blair Bill. It was a 1888 type of yakanga iri Sunday Blair law. Bill, yairi type But yeSunday law. 1888 was not Asi the Sunday 1888 law. yakanga isiriyo It was Sunday law part of yacho the chaiyo, build-up. yakanga iri And when build we up go back to yaitisvitsa kuSunday law. 2014 and see Patinodzokera things kuna like the Hobby Lobby 2014 toona decision, zvinhu zvakaita kunge all that Hobby we're Lobby doing is decision. saying, look, Zvatiri kungoita tokuti just like tarisai muone 1888 and the sezvakaita Blair Bill and what 1888 was neBlair happening in Bill Congress nezvanga zviri kuitika in muCongress 1888 muna was significant 1888 to Adventists. zvazviri So significant in our kumasabata. dispensation, Ndizvo what zvafanana happened in nedispensation yedu 2014 is zvakaitika muna significant 2014 for our zviri Sunday law. significant kuSunday law yedu. What we need to be Zvatinofanira prepared kunge for is that takagadzirira it is ndezvekuti complicated zviri in our complicated time munguva period. yedu, That kuti
It was complicated zvakanga for zviri them. complicated kwavari apo. It wasn't just about Zvakanga zvisingori chete It wasn't just about a Sunday law. nezvesunday law For chete. them in that Kwavari history, it was all muhistory about iyi the zvazvine Constitution, chekuita neconstitution, rewriting the kunyorwa patsva Constitution, kweconstitution, controlling kucontrola immigration. maimmigration. If they had have just passed a Sunday law bill Dai vakanga vasina in 1888 vangopasa chete history sunday and law made bill everyone keep Sunday na1888 hist holy, ungoti they munhu would wese have failed in their ngaachengete sunday objective law iri because holy, it vaifoira was more muobjective complicated than yavo nekuti zviri complicated kupfuura Adventists ipapo. have a too simple MaAdventists idea of vanga prophetic vaine history, idea and because of that, prophetic they history iri think simple. that Nemhaka our iyoyo Sunday law vanofunga history kuti will sunday be law simple. history yedu inenge iri If simple. we can see Kana that tigona past kuona prophetic kuti fulfillments kuzadzikiswa were not kwechiprofita simple, kwakaitika kare we are kwakanga prepared kusiri that simple. our prophetic events are not simple Tinenge either. tagadzirirawo kuti maprophetic If you go events and edu read haasi A.T. simple Jones, zvakare. it Tikanoverenga makes sense that A.T. it wasn't Jones simple zvinomeka because his writing is sense not kuti simple. akanga He siri wrote siri prolifically simple on nekuti all the kunyora things kwake that kwanga Congress kusiri was simple. doing, Akanyora all zvese the things zvaiitwa that were happening mukongresi, in zvese politics in the zvaiitika United mupolitics States. So kuamerica. Adventists could be Naizvozvo prepared masabata for the vaifana complicated events that were kugadzirirwawo heating up. macomplicated What events Ellen anga White achigadzirira describes ipapo as the zvinodescribwa movements then naEllen White zvichinzi in mamovements progress anga ari to establish muprogress a Sunday law. kuestablisha We are sunday now law. tracing the Isusu movements now in taakutresa manje progress mamovements ari muprogress to implement a kuimplementa Sunday law. sunday law But it munguva wasn't yedu. one law in their history. Yanga isiri mutemo umwe This, chete muhistory yavo. I would like to suggest Ichi this Sunday law, ndinosugesta if it kuti had sunday law happened in iyi 1888 dei history yakaitika and been an mu1888 actual hist Sunday law, ikaita sunday law would chaiyo not chaiyo, have been one chakanga law chisingori or one mutemo umwe event. chete kana kuti It event would imwe have chete, been multiple aizove events. maevents It had to akawanda be wanda. because they Zvaifana had multiple kudaro goals. nekuti vaiva They nemagoals wanted to akawanda. control the Vaida Catholics, kukontrola macatholics, control the Jews, controla majews, control immigrants, controla maimmigrants, change the chinja constitution, constitution, and implement vobva vaimplementa many laws malaws regarding what you akawanda could ane and couldn't do chekuita on kuti unokwanisa kuita Sunday chii kana kuti hakwanisi kuita across the chii whole musi of the wesunday United States. tichicrossa requires united states yese. Many things. Zvairequire zvinhu It zvakawanda, requires zvinorequire them to kuti put into laws vaise what mitemo mail can be carried on Sunday, yekuti what businesses can tsamba operate zinogona under what kuendeswa musi wesunday circumstances, ndedzipi, what mabhizinesi anofurwa emergency musi wesunday services can ndeapi, operate maemergency on Sunday, services anogona what operata musi churches can wesunday do on ndeapi, Sunday, zvinogona kuitwa what nemachurches people musi wesunday can or ndezvipi, cannot do on zvisingagoni their kuitwa own property nevanhu on Sunday, mudzimba dzavo, what maproperties avo musi immigrants can wesunday do ndeapi, on maimmigrants Sunday. vanoiteiwo musi wesunday. Their whole constitution had to Constitution be yavo changed yaifana to make the kuchinjwa United States a kuti Protestant america nation iitwe to control protestant nation, Catholics. kuti vakontrole That's macatholics. just a tip of the Ingori iceberg. tip It would yeIceberg. have been many things Zvaizosanganisira that zvinhu happened would zvakawanda have had to be put zvaiitika, in place in zvaifana 1888 kuiswa in history place to mu1888 fulfill the hist Protestant goals. kufulfilla It's maprotestant the goals. same today. They have Zvakafanana many nhasi, goals vane magoals when it comes akawanda to kana tasvika panyaya gender roles. yemagender So roles. they're fighting Saka over vanenge trans people. vachirwisana They're pamusoro fighting pematrans over people, vachirwira abortion. pamusoro They're peabortion, fighting over, in some vachirwira areas over mune dzimwe contraception. mama-areas They're panyaya fighting dzecontraception. over Vari kurwirawo zvakare equal pay for women, ma-equal pay emadzimai, marital rape. marital rape. All of these different things are Zvese being zvinhu fought zvakasiyana over. It's izvi many zviri fights kurwirwa. in our Ihondo history that dzakawanda relate to munhoroondo gender. yedu It was zvine many maererano fights in negender. 1888 Akanga ari history. It wasn't makakatano just akawanda muhistory we'll ya1888. implement one Zvakanga Sunday law zvisiri and the zvekungoti problem tiri will be kungoisa fixed. sunday We'll law be imwe happy. chete, They dambudziko had many rogadzirirwa goals, tobva many laws tafara. to Vaiva implement. It nemitemo was yakawanda complex. And yekuimplement. A.T. Jones Zvazviri was complex. tracing the A.T. development Jones of that complicated aitresa history. kudevelopa We are doing the kwecomplicated same history thing iyoyo. when Tiri kuita we zvakafanana present on Hobby patinopresenta Lobby panyaya and dzehobby lobby, Steve Bannon panyaya yasteve bannon, and January 6th. January 6. All of these things Zvese are izvi just like them, tracing the zvakangofanana many events and the neavo many battles vachitresa maevents being akawanda fought. nemabattles Gamergate, airwiwa. Gamergate, just like the Blair Bill, sezvakangoita they're Blair all Bill, waymarks to show mawaymarks us ese what is ekutiratidza kuti developing chii chiri and the kudevelopa dangers. nemadangers anga aripo, anenge Do aripo. we have any thoughts or questions on what the Sunday law looks Tichiri like? nepfungwa We here kana don't have mibvunzo a kuti sunday perfect law picture yakaratidzika yet, sei. but Hatisati part ane of the picture iri reason I perfect. think we don't have Asi a imwe perfect mhaka picture is because tisati ane I perfect can't picture tell you, ndeyekuti no ine one handigoni can kukuudzai
we can't hatigoni speak as a kutaura movement and semovement say toti there is this one law pane that mutemo will umwe be chete the one and unenge only Sunday uriwo law. mutemo weshona And then the conservatives will have won, maconservatives democracy will have fallen, vanenge and vahwina it'll all be over. democracy yadonha zvese zvapera I'd hazvisiri really izvo like to zvatiri suggest kutaura that ndoda won't be the kusajesta case, kuti and haisiriyo the evidence for muitikire it wazvo is 1888. evidence yacho ndiyo 1888 It was a much broader fight yakanga iri with makakatanwa many anga goals ari in mind broader for anga ine magoals Protestants. akawanda kumaprotestants. Does that make sense? If it Zvinomeka doesn't make sense here sense, izvi please kana speak. zvisingameki sense please We taurai. have, I think, Elder Terry and Ndofunga Brody kuti back on. tina Elder Terry na Brody. I think it really helps us. Ndofunga kuti zvinotibetsera It helps me because inini I zvinondibatsira forget nekuti because there's an ndinokanganwa Adventist nekuti kune brain, there's thinking, there's wires in pfungwa there, and there's wires in yechisabata there that irimo. think Mune 1888 waya dzakarukwa Sunday law. idzodzo But dzinofunga kuti 1888 was not the 1888 Sunday isunday law. law. Asi It was like 1888 2014. haisiriyo yaiva sunday law, And it yaya was just yakafanana part of the na2014. escalation. Yakanga iri We're part tracing the ye-escalation, escalation tikutracer towards escalation a more towards heated conflict imwe conflict that iri is heated developing. zvakanyanya iri The latest kudevelop. Supreme Court decisions, Supreme Court not just the decisions abortion ones, but other anozoitika haisingori decisions as well, yeabortion chete, kune are all mamwe part of that madecisions zvakare conflict. ari And part it's, yeconflict iyoyo. even if Kunyangwe we have not studied, and I can't name every Supreme Court case and tisati every issue tastada that's currently masupreme being court fought in cases every ese state, handisati ndastada ese just by nemaissues ari looking at kuitika the United mumastates ese, States, you kungotarisa can see america unogona kutoona iwewe kuti something is kune happening zvinhu and zviri it is getting kuitika ende worse. zviri kuramba zvichiita wese. There is what we call Kune culture zvatinotaura war, kuti culture and war it's heating up. iri kuhita up. And gender is at the center, Gender at the ndiyo iri heart of pamungo it. We can see that peculture war even iyoyo. with just a little Tinozviona information. kunyange tiine And we're tuinformation just trying tushoma. to understand the Tiri Sunday kuzama law kunzwisisa by Sunday getting law into that conflict, nekupinda muconflict like iyoyo. the issue with Hobby Lobby, and Seissue yaHobby understanding Lobby it, nekuinzwisisa, understanding what gave rise kunzwisisa to kuti it, chii and chakaisumudza how uye that Hobby Lobby decision has decision yeHobby Lobby iyi impacted yakaimpacta sei the escalation of this conflict, yeconflict just as the iyi Blair Bill sezvakaita was Blair Bill escalating yakanga this ichiwedzera conflict that should kukura. have, Conflict iyi if Adventism was yaifanira faithful, apo should dei have masabata led anga ari faithful, to yaifanira the kutisvitsa culmination kuculmination in Ellen White's mulifetime lifetime. yaEllen White.